Region 4 kana 5 kana dzese dziri mbiri isinganai zvachose. Saka shungu dzemoyo ndodzavanadzo dzekuti dai vaitawo zvinoitwa kumwe kunonaya zvakanaka. Asi ndaida kuti nditi pamwe nemi amai tiiti kune mhuri yebhoera chiregai kurima zvisingarimiki kuno tazviona munzira umu. Chido chekurima chibage munacho asi chibage kunohandi kwacho bawe kuno ndekwemhunga mapfunde njera nyemba nyimo nenzungu muno njera ndozviyo amai rukweza munoti mukarima kaizvozvo nai tochitengesera vasingazvirimiwo topuwawo kachibage toita ka inonzi butter trade kana mada kana kuti ndo inonzi trade pachayo kutengeserana pachedu. Nzara ngaipere nekurima zvinoita kunzvimbo kwedu ndokuti ivhakache ichimbopota ichienda. Amai ndopinda zvangu mumanikaland development munomumanikaland yaifanirwa kunge iri kufamba at the speed of a rocket nepamusana pekuti isu amanyika isusu tine tunhu twedu manatural resources atakapiwa namwari amwe acho amai akutorina kwaanofemhedzwa diamond nemadhuriro arinoita nemabhadhariro arinoita ndokuonekwa tisina kana tse yechinhu chataitirwa nadiamond wedu. Tiri kuti zvino tiri kudevelopani isu semanikaland kana tisi kuzvidhevelopawo. Goridhe muno mavhu nemarara amai vana vanoswera vachinochera zvisiri pamutemo. Kana chinhu chisiri pamutemo amai hachiuyi kumutemo chinoendawo kusiri pamutemo. Zvinoreva tikupfumisa dzimwe nzira nepfuma yedu dai waro amai zvanzi pese pane resource inonzi gold paitwa kuti zviitwe zviri pamutemo. Pane kunonzi kutaka forest muchimani manungu mukasvikapo ndofunga mukaona manika post nhasi irimo hazviiti. Asi goridhe rakabvapo harina kuenda kufidelity harina kusimudzira Zimbabwe. Saka tikukumbira kuti dai tarega kuita donga vatonga ane pake ane pake zvinhu zvotadza kufamba nekuti pamwe pacho amai zvikonzero pamusana pekuti maministri edu haazi kudyidzana zvakanaka uye papinda gonye gonye guru rinonzi corruption. Amai mhuri yenyu yakagara apa iyi yamunoona apa iyi hapana ana ambition yababa hapana angada mari yakawanda zvekuti pane zvaada kuzoita nayo kunze kwekuraramisa mhuri yake hapana. Pamwe ndiri kukunyeperai pane ada kuita president here hapana ndida kana kuita president kana kuita MP hapana. Saka isu tiri kuda zviro isu amai tiri kuda zviro isu tiisu tauraya vanhu ava nekuti mari yandakuda mhai haisisiri yekurarama yaayo kuda kuti kana ndaita mari yangu ndigona kubvisa amai mugabe pafirst lady igopindawo inini ndakambodaro zvekuti hapavhoterwi saka iwe ipayment ndifirapo iyi. Saka vamwe vese votambudzikira zvinhu zvinodewa nemunhu umwe chete kuzanu PF takauya voluntary uya voluntary kutaura kuti iwewe unobuda mumba mako uchinotsigira zanu PF haufaniri kumanikidzwa kuti kana uchida chakati tanga wati zvakati kuitira tanga wandisapota kuti ndizokuti zvakati tanga wandida kuti ndizokuti zvakati ndo mhuka yapinda munyika corruption amai. Vanhu vemanikaland zvatarwa nachairman vanhu vakarongeka isho tinotisi vatopano asi
asi dai kumbira kuti ngatichiwa pao zvinobatika ndozviziya kuti amai nzara yakapinda makati pachikafu makati pachikafu mai chikafu tinokanganikwa nekuti munhu akadya akaswera achaita imwe nzara achada zvechii ngativaitire zvavanoona zuro nezwana namangwana kuti mangwana zvikanzi zanupiefu yenyu iri kumboitei unodongedzera kuti yakaita marowani atitemu kanzi zanupiefu yenyu iri kumboitei kuti yagadzira rodhi inoenda kubheshinavhu andingawanzi munozviziva ndambokuudzai ndangoti vazviziye kuti ndiri kuvamiririra semanikaland vanhu vakapuhwa mupunga wekuti vanodya pakrisimasi wakasvika mupunga mai asi ndoda kuti mutaurire maMP ndimi mai wavo kuti usade kuchigaro chousingagoni kushandira vamwe vakatadza kutora mupunga nenguva kungotora zvauya kuendesa kuvanhu asi madhemanji vamwe vakutokampena kukampenera nzvimbo kana wapo hauchadi kushandisa nzvimbo yacho tichakupai mastatistics acho mhai ekuti uyu akatileta down uyu akatileta down uyu akatileta down and some of them they are not user friendly vakuomesera vanhu vedu kuti kana tonokampena 2018 mhai tiende tashaya tonosha tonoti chii tiri kukumbira taurirai vana venyu mhai ndikutaura zvekumanikaland ndiri kuti kana usingazvigoni gara wagara kumba kana usingadi kushandira vanhu gara wagara kumba kana usingadi kutumwa nevanhu gara wagara kumba haikona kuya kutiremera vari kuremera hurumende vamwe vemuri kutuma imiwo pakusarudza regai kusarudza nekuti wapuhwa tunhu sarudzai ndiziva kuti munhu uyu ane rudo nesu nyaya inonetsa ndeyekuti ukangopuwa $100 5 years uchidya $100 5 years musagashire kana wagashira zisiendesa brain pakuvhota mari kumuromo vhoti kumusoro mubrain amai aiwa ndakutambirai vanhu vebhoera ndakumirirai manikaland ndakumirirai ndakugashirirai amai pane prudence prudence uri kupi puru prudence mhanya prudence mhanya amai pane mwana wenyu akapasa olevel kubva pano pabhoera pano 9 A's amai pano paruzevha pano wonzwa kuti zvanzi vana vada havazi kupasa nekuti hakuna zvakakwana ko zviri kukwanira prudence yega here amai mwana wenyu amai mwana mai vake vakamusiya ari mucheche ari kuchengetwa naamai nini saka zvino kuti achibva pa 9 A's apa aende mberi amai haachazvikwanisa saka amai ndatura mwana imaita yenyu maita soko maita mwene wazvo ndibatsirei vakutenda anobhadharirwa naamai kuti aende form 5 form 6 kusvika zvati tasa chiregai chiregai kupanduka onai vamwe vakapandukavo vakunodzinganazve unopanduka kangani vakomana vakapanduka kuhondo vana rugare vapandukira zanupiefu vapandukira nana joisi haperori kuchine pati yacho here kana uchiko ndiwo wega vasara ava vakaita things fall apart vamugambe woye zanupiefu woye pasi nekupanduka
National PC, uyai. Chodabati wano wano echikoro zvetuda kuita. Handiti ka. Isusu tagara tiwaro ndazvongo nakirwa. Hey.